ndombo pinda munyasha ndopinda mumweya andiri pano parukare Rukare Harare AC35 Mambo Street Apamadzi Baba Masango ndopa ndamhara ndopa ndiri kutaura chiremba vemhando yepamusoro chitopota inzwa unzwe muri kukokwa pamuzinda pamadzi Baba Masango madzi Baba Masango vanobata basa zvemhando yepamusoro vaya vanoita musikanzwa wana inonzi lock sender vanokuloka ipapapo baba munini ukaona kuti mumwe wako hasi kufamba zvakanaka usatambudzike naye usamubvunze unozvionera wega bata madzi Baba Masango vaya vanoti isisu takabirwa zvinhu zvedu hatina kuzviona hazvina kudzoka vakomanaka batai madzi Baba Masango vanowanika pano parugare muguta reHarare AC35 Mambo Street ndiri kutaura munzwi wedenga muranda vaMwari anoshandiswa naMwari madzi Baba Masango muri kukokwa kumuzinda nawo matambudziko enyu akasiyana-siyana takurai mundoti madzi Baba Masango tangodzengerera nenyika hapana chiri kufamba muupenyu hwedu zvako zvinoendeka iwewe vanoda kutsigisirwa misha haifaniri kutambira varoi kuita rakaraka wachitambira fish pamba pako bata madzi Baba Masango unomuona muroi ari pakatuzura makuseni womubvunzo ngochitsvagei pano vari kunetsana muvanano marriage haina kumira zvakanaka iri kuzunguzika ndo zvinoda madzi Baba Masango manje izvozvo vanogadzirisa kuti zvinhu zvifambe kana mudiwa vako akaenda uchida kuti adzoke madzi Baba Masango vaya vanorwara nepfungwa vanorasika njere uyai nawo kwamadzi Baba Masango vasikana matambudziko anoperai go back to sender kana chinge ari pakakutumira zvidhoma zvinondorova muridzi vacho kana varipo vakakukandira denda risinganzwisisike rinondorova muridzi varo kenza iyi aiwa kana inotambwa nayo namadzi Baba Masango ridzai runhare taurai nemunzwi wedenga taurai nachiremba apano paguta reHarare rugare AC35 Mambo Street muguta reHarare ndiri kutaura munzwi wedenga mhuri yeZimbabwe nguva yakwana zvino yekuti tiyambuke venge vakasungirwa mhiko zvichinzi hamushande ndo mukana uyu venge makasungirwa mhiko zvichinzi hamurorwi vamwe makaiswa mubhotoro munongodzengerera so zvanzi namadzi Baba Masango zvakwana